21 July akasvika mumba akatanga kundirova nenyaya kuti uri kudanana naSamutoo. Saka mumba mangu handina rugare. Last month iyo akandipisa tuckshop yangu yandaitengesera nekuda kwekuti uri kupiwa mari nechikomba. Imimi naSamutoo munanyanya nakusvika pa. Samutoo ndiedhawo ndichichi kwandinonamata. Sei mukumara pana abataura zita raMutoo sei yakaramba kuita zita raMutoo. Handisi kuziva. Nyaya iyi yamuita mbuya iyo ine murume iyi ndiyo inonzi domestic violence and GBV. Domestic violence ambe inomangara kumapurisa. Munhu wotongwa kutokupisira kwakaita ituckshop handiti pane kaelement kearson, pane element yechi malicious injury to property, zvakawanda zviripo. Then yozokugwinya mvura iye kukuchaya iyi imwe nyaya physical abuse. Saka muri kusuffer from emotional abuse, physical abuse, zvese economic abuse because zvinhu zviri kukupai mari, tuckshop, mapisirwa zvese. Saka ndimambara munhu. Kana izvoshamwari Mr. Frank. Pamusoro dambudziko rinoitika nderekuti pakutaurirana saivo vanoenda kuchechi ini ndinowana ini ndinoita zvemining pamba ivo vanenge vachiita zvemataxi. Saka pane kuzopindurana kumwe kunozondidzora kwekuti handizokwanisi kuenderera mberi nekutaura. Umboita action nekuda kwemazita anozitaura. Umboita action. Saka action ndiyo inozonguva yapandiri asi. Umbopisa tuckshop. Nekakadhapa. Zvizhinji zvinoitika ndakadhapa. Ivo vanototaura zvisingaiti ndakatodhapa. Saka ndekuti vandisiye ningozvirayira kana kuti vanongoti hauri kutaura masiyana naye. Vanozova nekutaura vanozova. Zvimwe zvakamboitaurira zvakaita kuti muchaya zvinhu zvakakutaura. Vanosvika pakunditukirira namai vangu navabereki vangu vakafa. Ndiri mheri handina mubereki. Saka vanotukirira ubereki vangu, vanotukirira urombo hwangu, zvese zvaunoita izvi zvakabva kuvabereki vangu. Wakakutukira urombo hwako nekudhakwa kwako nekuikwese. Ndoramba ndokubvunza mubvunzo kuti sei wari kukutukira urombo nechii neunhere. Zita raMutoo rinozomboya pa. Handizivi kuti wanenge vachiona. Anozobudisira kuti Mutoo ndiwezve. Handikuda kuzvitotaura ndatonzwa iwo tanga kutaura. Kuti Mutoo waditi ukangodai ndinonokutaura naMutoo. Ndikaenda kumeeting Mutoo zvingeisa bo. Saka ndinokwanonomara committee of 7 ndiri muexecutive. Ndiri muexecutive yecommittee of 7. Saka iyo committee of 7 inokuisa muexecutive munhu neunhu hwakadaro sei. Sabhuku pavanotaura chinhu tinenge tiri tese ende pavanotipa maorders kuti tinoita kuvillage tese. Panozopikisana pokuti ini ndikataura semadziro anenge ndaita mete kuti aiwa kwete hazvisi izvozvo. munoita meeting yenyu meeting yaSabhuku. Aiwa pane mameetings amwe atinozoita ekuti site iri riri affected rine zvimwe zvinhu zvoda kutaurwa zvamunogadzisa ikoko zvozodzoka zvakuna munesufuti kwaSabhuku izvi zvoenda kungava kumaoffices kana ndekupi. Saka ndikazi ndataura zvinhu izvi zvose mataurirwa ndaitwawo naSabhuku vamwe vese takagara ivo ndati aiwa hazvisi izvozvo. Motorovana okufonera Sabhuku kuti tiri kutadza kunzwisisana mati kudini instruction yamataura tinenge tisina kuzwa zvakafanira. Munongofona Sabhuku oripita instruction yayataura. Kuti mutoriwena nani isina
interpretation zvataurwa ndozvotaura ke zvataurwa nasabhuku to me azvimeka any sense kuti iwo tataenda kumeeting sabhuku wati masvika kumba mukazwa kuti kwete handizvo motorowana kunopisira taxo nyaya icheche iri kunetsa mumba menyu chiri kunyanya kunetsa mumba menyu chimbori chii kuwacha hembe kubika kushema kana kuita production pamba nakana dambudziko hayi gonde rinokuiwa saka chikunetsa kakutonga kana muri mumba svikai pekuti munobvisisana mese murume ari kuti mukadzi ari kuti ndikuti zvinhu zvachiumbike pakaita anda kuenda pamusoro peumwe all the time zvinokwanisa kunetsa because iwewo ndifensi kuti uri baba zviri zvaurikutaura zvoita mazvaunoita zviri correct bvumawo kuti ndei kudzoreka bvumawo kudzoreka paunofanira kudzoreka and the same applies kumukadzi and mukadzi zivawo kuti ndiri pasi pemurume pamwe pacho usabva wada kugadha murume enda palevho yani yemukadzi murume oenda palevho yani yababa because kutaura kwamatoita zvekuti ndiri kurana takshop wobva ikunipisa takshop kwandiri zvatondiratidza kuti takshop iyi baba hamubawo itakshop yamai ndizveri takshop ndeyani ndenyu ipapapo ndopandikwedza kutaura ipapo kuti izvozvo zviri kuitika zvinototirakidza kuti mumba menyu hamunamira zvakadii zvakanaka hakuna anoita zvemaini pamugodi pamba saka mutoa kuti kuyaita zvake zvemaini ega pamba imi mai mukuita zvetakshop yenyu muri mega saka ndeye kuti uyane zvake asi muri kugara mese ndizvo uyane zvake asi muri kugara mese mai no saka what is your problem? My issue is not kuti tinozoti zvabvawo zvabvawo toshandisa my issue yekutomboti chiri kumboenzi ownership sei chiri kumbonzi icho ndechamai icho ndechababa izvo zviri pamba because imi kuti mutange takshop mari makaiwana inini kuti nditange takshop inini imari yandakabva ndakapiwa nehanzvadzi yangu mukapiwa nehanzvadzi yangu naswai makuti nyaya yekuti murume hauna chikuita netakshop because mari yako murombo iwe hauna chiro ko iwewo mari yako yorugweja uri kuisevi shanza pamba unomupa here mari mukadzi unopiwa here mari ndii kuko hakuna problem kufinance imiwi iribva kutakshop muri kuisevi tiri kushandisa mumba tisina baba ndizvo ndo pane nyaya ipo papo kuti umwe uri kudya yeumwe asi yake ndo pane nyaya ipo yako yorugweja iyo ngaiuyapo asi yangu yekutakshop haiuya ndo pane nyaya yes the reason why yakapiswa ndeyekuti uti handina chandowana kutakshop ndetaivhari ende ini chandoziva kana ukabatsirwa nehanzvadzi yako kuti utange business hazvirevo kuti business ino ndiri hanzvadzi yako kana watobatsirwa kuti utange project pamba ndokupa ini hanzvadzi yangu ndokupa mari kutanga business anototanga business iwewe tatanga business iwewe nemurume wako semhuri but ndikaiseparata kuti hanzvadzi yangu ndakuvhurira store it means ndikuti murume hauna chekuita nechii ende kakawanda kacho zvinoitika ndezvekuti ukaona hanzvadzi yangu zvosvika kuya kukupa mari kuti tanga tacho une zvawakaenda komangara
kuti murume wayo haasi kundipa chii mari ndiri kutambudzika hanzi jobva yatomboreti o mari chibvurawo takishop yako uzviitirewo zvauri kuita ndizvo zvimwe zvavo ndizve but ininika ndikuti kana murume wayo achikupai mari sei makazoenda kuhanzvadzi yenyu kupiwa mari yekubvura takishop mari ndakaipiwa itori mari yekutongonzipawo zvake ini ndindakazoita pfungwa dzangu dzekuti handiidyirise mari why pamakapiwa mari nehanzvadzi yenyu mohamaita muti the idea yekuti muda kuvhura takishop makamutaurira here kuti ndikamari kangu muda kuvhura takishop ndakavaudza makaudza akati chii wakati uraiti vhura here vhura here akawaka takishop yacho ndiani ndini ndakaiwaka sei imi vakusika wabasi something is not right baby something is not right muri kutipa ka impression ngekuti muri kuirana but hamusi kuirana baona chokwadi ndechekuti muri kuhandirana imimi pane pamuri kuhandirana muda kuti pakafuka kuti titi muri kuirana but hamusi kuirana pa hamusi kuirana tikanyepera zvese zvatikutoraidza hamusi kuirana because I cannot have a situation yekuti pamba pangu inini mukadzi wangu oti takishop yangu iyi murume oti mugodhi wangu maine murume nemukadzi mukadzi uda kuwaka takishop otora bhidha nemugwara kuchera mapowe takishop baba aripo no something is not right mungangotaura henyu zvomutaura something is not right imimi mai mari iyo muri kuona mutakishop musikapiwo murume zvinotaura ndina mari yandinoshandisa mumba vasipo vasingazvisiyi tinotoshandisa tese muri kuuya nayo here yekutakishop uisisarendawo kumurume ndinouya nayo aitii murume mukamamva kuti mari yabva kutakishop tinotoshandisa zvese zvatinenge tichida kuwana tichida kubhadhara mafizi here toita sei kana vaine vanenge vachitodawo vanongotorawo vachitoshandisa vanodhamwa manje ndopanozoya vakamuhireke mari yekutakishop kamhamba but uri manje uyo akutoti mari yekutakishop handimu aramba ari pamusoro ndina mai vangu munina wamai vangu wandogara naye ndo wakabatana naye inini munini wamai vangu akauya kuzoita chena namai vangu ndobva asiwa ari mai pavana pandiri saka vachishanda vese avo inini zvavanoita kutakishop kwavo maorders avo kana kuti mari dzavo macalculation kana kuti chii chavo chese handina kana chanecho chekuchaozi handina kana sendi rimwe chete ranombopiwa kuti $5 ndonomwado sezvo ndichimwado inini yangu mari yandotoshanda ndiyo inotokavha zvese zvikoro kudya kwevana pamba nemaprojects andoda kuita pamba kana ndisitorina mari handitorina mari ndinotoenda kunokumbira samwe kuna sambari ndotokwereka iyo vainayo mari saka maiyo muri kunyepera saka inini ipapapo pari kuzonetsa pakuti kana ndakuzotaurawo zvinhu zvokuti ndiri kutaura zveproject yepamba kana ndikuda kuti chakati chiitwa ndobva ndanzi hazviiti kana kuti uri kunyepera apo naye ndiri kutaurawo chokwadi saka ndinosvika pakudzikira hasha dzinongozondiwira nekuti handina kutaurira ari padhuze neni dzinondidya mwoyo zvinozondipa shungu dzekuti uyu munhu wanyanya kundiita zvisea yeah I would suggest kuzayeja kune wanoita zvecounseling and even not zayeja kwakawanda kunoitwa zvecounseling there's need yekuti mumboenda kucounseling mumbogariswe pasi mumboyasa kubatsirwa kuti morarama sei muzvenyu zvifana tinotomboenda tichimboenda kunokanzelwa asi changamire nyaya yechokwadi chaiyo inofanira kuti tinyatsokujekeserana iyi yetakishop iyi ingangotaurika hayo kuti nekuti yakatsva nekuti iyo vari kuti asi nyaya yatinonyanya kushungurudzana mumba medu inyaya yekuti inini ndinodanana nasamutoo kune project inoitwa muvillage saka project iyi ndeyemagesi saka baba vanoti pavanoenda kumagetsi uku
vanobva vasvika kuwamheno zvavanenge vaudzana vari ikoko. Saka pavanosvika kumba pavanoda kundipa feedback inini, problem yangu yandinozonyanya kunetsana nemurume wangu yatisizonyatsa kuwirirana mumba medu kuti hamuna rugare mune hondo, inyaya yekuti iwewe unonamata nasamtovo, ivo varivo vari kukonzeresa kuteminita laini rekumagetsi uko, uri kunamata nawo hawo, uri kunamata nawo hawo iwewe. Wai iwewe uri kuramba kuchimanikidza kuenda kuchechi nini chikuda kuti usanamata kuchechi zayocha kune munhu akashata ari kutarisa kuti magetsi iwe abude. Saka ininiwo sekuti munhu wandinoziva wandinonamata nawo, ndinochitawo mubvunzo yekubvunzana kuti pari kumbotadzikana pacho ngepapi, chii chiri kukonzesa kuti zvinhu zvisafambi. Usandibvunza izvozvozvo, chikomba chako, musandibvunza zvinhu kudai izvo, maedza ejeni muri mahure, hamuzodai nekudai nekudai. Saka ipo papo ndo patinonyanya kushungurudzana mumba medu, zvisiri zvekufinenzi izvo. Apa ndo pane nyaya yedu hondo iri kunyanya kunetsa mumba medu zuva nezuva. Asi maita zvakanaka mani. Inomuka pakuanalyze ma-problems. Toda kutsvaga chinonzi chiri kukonzeresa kusagadzikana mumba medu chii. Ende mimi mayanzira kuti inyaya yani yekuchechi nenyaya yamuto. Mukarekeza kuenda kuchechi, ivariable ratabvisa. Root cause yeproblem. One possible ndeyekuti kuchechi kwamuri kuenda ka. Murume anodusaende kubvunza kuti munhu asikafani. Ndo zvanotaura ndizvo. Ndikumbobvunza mukarekeza kuenda kuchechi imimi, moenda kune imwe chechi. We need to solve the problem. Bozi Mwari wani zvokuti wamunamatira kupi zvimwe imimi patina yenyu inoti nandi nditoende kuchechi bozi kuna nini. Hamusi kugadzikana mumba menyu bozi chechi nevanhu vari ikoko ndo zvaunza kusagadzikana pamba penyu. Mukachinja chechi what will happen? Andoti chinjai azinokoti dai kuri kubvisa chinhu chiri kuti ndimuka kuenda kuchechi kwandikuita katibubvisa chechi tibubvisi chinje chechi ndivoenda kumethodist paold mutare tikachinja that variable what will happen? Rugare rinouya here Kusaziva hangu kwavari baba. Kuzo kuchechi ikokoka mauya muri 2 muri kuataka munhu 1 eleda wamuri kupomhedzerwa kuti muri kudanana naye auya achirwisa murume wenyu, imimi makuita unga makona ibva futi naelda kuti handeita unoataka murume same day, nyaya dzenyu dzapinda same day same time. Hamusi kuona here kuti muri kuramba muri imimi ndimi kutozvigokera imimi naelda zvamatoita ipapo pane kamwe kapikicha kamatopa ekutongera murume uyu. yes kuchechi Chinjai chechi naye deserve your marriage anditi timboona kuti anoramba achipenga iri zvaanoitezvi mukasaenda kuchechi kwatiko kana zvichinetsa iwe hauendi chechi, hauna kana chechi wakambopinda? Ndakambopinda Mount Sinai, ndaimufundisi Mount Sinai. Maimufundisi iri kwero mabrother Iripo. kuti chechi naye saka sei makairegera? Ndakazongorega kuenda nokuti yakanga yakure nini kwandaipindira kwazvikwako akure nini. But pamaipinda Sinai mukadzi wenyu aipinda mu Ndaitopinda tese Mount Sinai. dzokai chechi saka tsvagai kana musikati Mount Sinai tsvagai imwe chechi yamunovhura kutanga kuenda muri 2 muri isina mutoo mukati. then the problem inobva pamwe inobva yapera. Ndanditomboti ndanditowo maini kana mapoloridzana mumba menyu rege meshana Ndokumangarira. anazokumangarira unaniki nazobanana Murume wazviri Ndopakatangira nyaya iyi pakuti ndakaramba pakuti zita iri riri kuramba richikumbira mumba mangu zvamboita sei kuti zita iri muramboni ndikangodai moti aiwa inini ndiri kuda kuti ndikangodai moti aiwa kwete zvavautaura zvisizvo mambozvitaurira aiwa murume wako ndikuzwa panopigwa umwe murume. mambozvitaurira Murume wese anomiswa nababa wake chete nemutemo. Ukati nito kumarika na baba wanhingi unonzi baba napo ndi kugareko. Hakuna murume anozvidezvi. Inonzi ego. Events chinonzi murume chiri apa. Chikadisturba nekuisirwa challenge kuti pamusha pano panokontrol nomwe murume. Apaiti kugare pambepo. Saka don't disturb ego yemurume wenyu. Nekumcompare nekumutuka kana kumuti ndokumangarira kuno mumwe murume iye ari murume wobari
hazvivaki imba ndapanoti mudzimi amai amai kuri nani unozvidei kuti mukapopotedzana uyo anongoti dai ari maimufundisa ari pana paka handopuka pana pataitira zvinonaka pana hakuna mukadzi anoida kukompiwa nemukadzi kana baba John anochengetwa nemukadzi wake baba John urikutorera mukadzi wako utora mukadzi wako kuti baba John anochengetwa hai kana kuda anoisirwa kasadza mulunchbox achienda kubhawa asaisirwa kachirika sadza mulunchbox netunzungu nehembe dzake dzogara dzakachena ekuchemo ndikutaura kuti indirectly I'm telling you kuti you are failing kuti chengeta zvakafanana nekuti mambo wavo mangwanani ndiri munhu anongomukawo achibata-bata mabasa pamba ndikuda kabreakfast chero kapu chaiyo yetii isina hayo kana chingwa ndisati ndaenda kunotengesa chingwa kuusho ndinoishayiwa breakfast yacho ndinozoidya na 1 kana kuna 3 ndaakutoita zvokukumbira nekuti mudumbu mangu mashata ndikungomhanya-mhanya asi andinachi maingaite basa remai vanogona kuenda kuchechi kuchipiri hanimona kutakishop kwavo kunobikwa sadza uko hakuna munhu anobika sadza kumbo inini ndiri kumai ndikaenda kutakishop kwavo ndichiti ndipewo sadza ndinozobhadhara ndapedzawo kugaya matombo angu kana ndazvodai ndonzi aiwa kwete hazviiti takataurwa mutima kuti hamupuhwi chinhu kutakishop asi ndiye baba wetakishop asi ndini muridzi wekusha wacho kubusiness ndizvo chaizvo kubusiness ndizvo chaizvo chaizvo especially kana uchiziva kuti ukaiya ubhadhara kana uchizivikana nenyaya yekusabhadhara she is very correct kuti musamupe ubhadhara asi nyaya iri pekuti mukadzi besides takishop ibusiness asi une imba usati waenda kubika kutakishop tanga wabikira murume wako izvi ndizvo ndozezvo wakadziri kuziva zvekune kuna na deeper life kune ivi kune emadzimai inozii big Tuesday murudzidzei kubig Tuesday kana uchazobikira murume wako pacup of tea guys indogari ndakadetsera nono inini if kana paine chinhu chiri so simple in marriage is making tea muruva kana paine chinhu chiri so simple chinokupa mbiri marriage kubika tea making tea muruva tea kungoti cup anditi katibe ketanganda po matispunu mairi echi everyday kana ekirimura po matispunu mairi eshuga po anditi mvura bwada mvura andito kana paine kakazai chingwa chakuburitsei mupepa racho chaipo ramr chingwa rebeka zini pasaidi pachopo tsve kana paine kanyama kakasara zuro udziisei tsve hazvi kutorere 10 minutes zvandikutaura 10 minutes akawandisa zvandikutaura izvo asi murume anoita mbiri yekuzi inini mukadzi wangu anoti breakfast guys ndorowa breakfast mukadzi wangu anosota but if you cannot make tea haukwanisi kuzvipa 5 minutes dzekuita look after munhu waunoti ndiye murume wako ukasvika pano vanhu kutodaidzwawo zita rake kurimainingi but you can't give yourself 5 minutes dzekubikira munhu tea kuti murume anosvika pamberi kubhawa kwangu handiti wochiwa zvinoita vanhu vamwe varume kana kutokwata hatoshamburira mbiri yokukwata wozanotaura kuti breakfast anouya breakfast na 1 angatadza kukwata sei vana 6 kusvika na 1 anenge arumboyei zvatikutoya kuda kubatsirai kuti zvinhu zvikunetsa mumarriage menyu handi zvinhu zvamuri kufungira ndo zviri kunetsa zviri kunetsa mumarriage menyu zvokuti marriage yenyu iri kuleka the basics dzemarriage chinhu chinofungirwa nemunhu wese kuti chinoitwa hachisi kuitwa mumarriage ndo zvinhu zvaita kuti marriage yenyu ibva yasvika pekuti ibva yatodini makutanga kufungirana makutanga kuunza tumwe tunyaya mukati tusinei nechi makuya nekudari mukona netunhu tusiri because ushiwa ngai kudare nenyaya yekuti mukadzi asubikira tii hatizoya sadza
kudare kuya neti nesadza ini ndakasokura chiziva bwangu mwanangu kana paine chinhu muupenyu chisinganyimwi munhu especially mukadzi nemurume munochayana kunze kwomukadzi nemurume muchichayana mochayana muchindopinda mumba pamunongovhara dho matu zviro zvese zvatodini zvatochinja wakutopiwa bota rako although pakuya bota paipa uchiziva zvawaita nhasi kunze handizozvidi asi bota uri kudini uri kupiwa hachidini hachinyimwi munhu chinhu ichocho icho nyangwe munetsana zvakadii kupi kunze kwese unetsanai asi kana mapinda mumba chinhu ichochocho pamunoya poriji renyu ndo panogadziriswa nyaya dzakadini ini ndounyatsokuedza kuima chino kuti muri 2 pamune munhu yabota pacho muri 2 murumboriya sei muruya makaita zvimumumwe kuvura kutotarisa kuno mapedza uyo otarisa uko because muri kuratidza kuti hamuna kana chii nguva yekuti muti munotaura samai nani nababa handisi kuiona kuti iripo because it seems baba vari busy nemining yavo mai vari busy nechii netakshop yavo nechechi asi marriage haisina chii haisina nguva hamusina nguva bane marriage izvi yaizida tikubatsirei muri vanhu vakuru stere tati mune zvinhu zvakawanda kana muri kuona kuti kuchechi kwauri kuenda ndokuri kudaidzisa maproblems mumba mako handizvo tsvagai imwe chechi yamunoverera muri 2 moenda muri 2 motanga moenda ikoko muri 2 izvo zvinokubatsirai because inini kuona kwandiri kuita mukaona makunza mazita emaerinda mudare muno it's not right indirectly you are putting the name of the church in disrepute akamusaindona kuti zita ramukanganisa muno munderechi nderechechi yezayocha which is not is not right because zayocha inozikana nenyaya kudi yekurongeka yekuyananisa yekudi vanhu varikufambira nenguva but kana makumira kuno kumanje mutotaura kuti one of vanhu vacho vanonga vakatarisirwa munzvimbo maerida ndo ari kuoneka rozi nhasi pakaranganda maiona here maerida ezayocha arikanipo hazvidi hazvinani musakanganisa zita rechii rezayocha kana muona kuti zayocha hamusidini hamusikwanisa mirayiro yaro budai siyai chechi yechi yewanhu tsvagai yani imwe chechi yamunena mugadziswa zvakadii zvakanaka asi chiripo ndechekuti dzidzai kurarama samai nani nababa marozi enyu mumba ngaaragidza kuti handimai uyu ndiani ndibaba yes bhaibheri rinotaura kuti baba uchaga zveziya handiti yes uchaga zveziya asi mukadziwo the same bible says mukadzi uchaenda pasi pechii pemurume wako ibhaibheri richivi rimwe chete riri kutaura izvozvo it's your duty to fend for the family iwe sababa asi achabika zvauchauya nazvo nechii nekuita zvese ndimai baba ndinovabikira zvese zvavanoda ndinovaitira nenguva asi dambudziko nderekuti nguva yacho zhinji havari pamba havasweri pamba pacho chikafu ndinobika neaiwa vanenge vasiri kubasa chikafu ndinobika ndoisa patebhuru vanogona kungobuda ndakatogara pamba usingabooneki kuti vari kuenda kupi kana vangona buda na6 dzemakuseni wodzoka mangwana na3 dzekunze kwakuaa havatodyi owedzi chikafu chavo chizhinji chinotosara tizoita kunche chekurasa kana chitozodyiwa nevana mvura yekugeza ndikavati baba kugeza ndichageza temtemu chimbomira ndipete zvandikuitazamara watopedza kugeza kwacho havachatori chikafu ndinovapa changamire kunyatsokuda murume wangu ndinomuda ndinoda kumitira zvake zvese nenguva asi iwo kuti wazokomendeka uya nenguva kuita zvinhu zvake nenguva ndinenge ndakutotambudzika kuti ko murume wangu chii izwai bamba maninga mazambamba mazazi unodiwa munodiwa bamba but imimi makuteka advantage yekudiwa nguva yamunobudawo pamba munobvei kutaura kuti ndichamboenda kumai kana ndichamboenda kwakati munobvei hapana handizvo kana mabudawo bamba dzokai kumba
kana mabuda bambo dzoka iri mota takatozvidhakwira ndotoona kuti kunopinombo nomudachangamire ndakatora mari yangu kumutenga chimwe chinonyanya kundibata. Ndakatora mari yangu 110. Murume wangu haana foni, asi ndinoda kukomuniketawo nyangwe naye asipo. Ndikatora 110 ndikamutengera touch. Surprise, murume wangu ndakutengera foni. Pamuri kugweni ndiri kukoordinate tichienda paWhatsApp. But panguva yacho iyoyo foni iyoyo ndakazoona ndivasisina. Ndakusenderwa nomwe munhu message, umwe munhu wemukadzi akundudza kuti ndatora foni yemurume wenyu ndinindi naye. Lazoti zviite sei? Nekuti ara usiku yese nenasi anondibhadhara, saka ndakutora foni. Saka zvinhu zvinongondirwadza ngokuti murume wangu anondida ere Maakutaura nyaya chaiyo. Zvomamuponyepa zvakuti mutoo nyaya yeita izi ndo nyaya dzeizi. Bambo muri hura mahura makanga nodzoka umba, muri kanga nodzoka umba bambo. Foni maana ere Afoni iri ndakatoyoitera foni iri makaitera aiwa ngamusura tati foni makatera yakatengwa namai iri iripi yakatova nani zvaita sei? wakuvhara dzavo nekudaura mazita emaeri unonga angaura yanzwa kuti bambo pamwe pacho then don't take advantage yeunhu weshe. Nyangwe daenda ndinoda kutengera foni hauchatondifoneri inini wacho, wakutofonera magirlfriend wakupedza wakutotoresa foni yao negirlfriend towana kubhadhara mari. Ndizvo here baba? Aiwa bambo ndozvimwe zvidiki zvaunofunga kuti vakati kwanzenda unotenga foni iyo udzive nayo. Wakatenga here? Haisuoneka type yefoni yacho. Iwe ipa mukadzi wako ndiye anoziva pakaitenga. Mupe 110 akutengere imwe foni. Mupe urumupa rini? Ukaisa maoza kuti chiga changu chakafa ndikagaisa maoza urumupa rini? Mwedzi unono kwatadza kuenda Mai, paend of month. piwa imari yekutenga foni iyoyo. Kana muda kutenga imwe mutenga, kana musisadi muregera. Kuti wakatengera girlfriend yakomba achoshwa iwe unodii kuenda kwakadzi wanodzura usina mari yacho. Kana kwati zviri kunetsa unoenda kwa kumapondo ndokwakugoza una mari yacho. Enda kumapondo unoenda kuna wakadzi kuti $110 pausiku 1 $110 pausiku 1 ndokwaunoendeko. Hakusi kwako bakusike zera rako babamo haukwani bau. Saka nguva ndakabuda ndichienda kunotora mapizi nekudutsa motikari kuti isanozika. Pandakadzoka ndasiya foni mumba iri pachaji, ndakazoona musina nefoni yamangu. mumba mani Mangu mandaigara basi. Saka mukadzi wakasvika sei? wakasvika sei? Akatouya achitere akatouya akatopinda mumba. Achitere iwe kuti umbosina kubhadhara zvo? Kubhadhara ndandamubhadhara. Saka mukati kumusungisa kuti apa Iwe ndio hausimanye manje kuenda mberi manje kuti mukadzi wako udana namutoo. Anditi? Asi iwe ndio usutorara kubva kuti ndichihure. Ndiwe usutorara kubva ndichihure. Mumba mukapisa murari. Mumba mukapisa murari. Unoisa feri mama. Mumba mukapisa bambo. Bambo. Nimezvo makatorerwa foni mukaenda sei? Alright, kuri kupisa murugara kwe. Asi amusudzoka ere umbo? Saka murudzokererei? Asaka murudzokererei? Tusati kutaura izvi.
kuti mungafaridza iba muchasei zvese zvamuita but Kumba. ziwai kuti kumba kuchi kumba ziwai kuti kumba kuchi kumba handizve iyo zviri right now kaunhu kako karatidza kuti wakutoexposa mukadzi wako zvirwere mukadzi wako anokwanisa kurwara uyu ndiwo unoshandisa protection iri wakadhakwa mai mabatwa nesiki kangani akakawandisa Handibani. gore ndogona kubatwa nesiki kana akafaita chiona angarwa urubatisa mukore uno watiri uno urubatisa mukadzi nesiki kubatisa mukadzi nesiki bambo musadaro munozwa bambo musadaro babambo pamwe pacho changamire nyaya yekuti unenge uchitya semukadzi anenge achizvininipisa achida murume wake mumba asi zvakawanda zvatinogona kutobvunzana tegamba imomo zvakafanira nekuti anogona kutodanana nemukadzi wemunhu ndotozviziva iwe wotondiudza kuti kwane mwana wangu kwaberekwa mwana ndichingonyara saka zvimwe zvino kunyara kwandinenge ndichizviita ndichizvingozvitawo ndiri kukuremekedza murume wangu yaadvantage yekubva afunga kuti pamwe ndinenge ndisina kunatsokwana here kana kuti handisi kunyatsa kufunga but zvakatowanda zvavanotoita zvimwe zvanei nitoziva kuti apa baba apa zvinhu zvavaita zvokunze kwemutemo asi kuti vazonyatsokukumbira uregero kuti mukadzi wangu sori zvinhu zvandaita hazviti havakwanisi vanobva vatanga kundituka unotanza ametenia yewe ndakatrenwa zvekugara nepovha handizvigoni mumba handisisina rugare handisisina mufaro aya ndivakutaura bamboka chinja yakaitiro kana kamuri kuita one you are putting your life at risk ngokuti futi upenyu hwemukadzi muri kuisa futi at risk Vana vari vana vari kukumba unowana ungani 4 saka iwe unonzwa sei kuti wana 4 kuti mai vabatwa nesiki kuti mai vabatwa nesiki yauya nababa shamwari mukore uri kutoti mukadzi nemurume warumba warutopfeka protection mukadzi nemurume wakarorana warumba warutopfeka protection what more iwe uri kuswera kutora waunoizwa kuti munhu handisi nhasarara norume wangani woenda kutora kubva mupinda wakadaro undopinda wakadaro bambo musadaro baba musadaro baba mazwa here baba musadaro baba munoiraisa vanhu vasina kana nemhosva dzese kuuraisa vanhu vasina kana nemhosva dzese imi mukafa yanyu mega its okay ndimuri kuzvikwadzirai ndimuri kutsvagirai nyaya dzenyu asi zvokuzouraisa vamwe vasina nemhosva because haana umwe murume aurara naye asina protection murume auziva ndini moenda kuchimutora zvirwere muya kumukandira imi mai zvamwakuti akakurowai akakuita isisi zvese zvakuita izvizvi endai kumapurisa munorozvipoti idomestic violence ndakapinda kunomuripotera ndikamuripotera anotodzoka tinotona wadzoka tikamboenda paprotection order asi zvakadaro unotona kana ndikamuripota nyaya yake anototaura kuti handimbosonge ndodzoka chiendai muripoti futi kana maripota futi mamaritaurira kuti maripota takuona kuti anodzoka sei mazwa mbwera akakurowai futi endai moripoti kana maripota muhamadzoka muhamatitaurira kuno kuti maripota takuona kuti anombodzoka sei munoripota kupima ndinoripota papolice base riri papedyo nino paodentary base pamawero nepenhalo ndakapinda longa padesk rakanzi VFU victim friendly unit pane pane mudzimai anoshanda ipapa mukasvika papina long pane mudzimai pane mukadzi aripo pane deski rakanzi VFU ipapo ndo pamunopinda mamataura nyaya yenyu papa vanomutora tozoona kuti anokupa ani mari yekuti asatora mazaitoa maende pamaripota kuno ukangoendai pamwatitaura kuti ndaenda
nhasi wandibina topedzerana naye ende mugare zvakaita sei zvakanaka samai nani nababa. Don't bully each other. Kuti baba azviwe kuti you are superhuman. Hai, ngoro munhu akafanana nemunhu wese. Uzaona mwoyo mutatu bwe. Ne 1. Uya ne 1. Maziso ne 2 ya ne 2. Mino 1. Saka hapana you are not superhuman. Luzongosiyana kuti musiyana badzi kungoziva uri murume nemukadzi. Zvino 2 izvo zvakasiyana apa. Otherwise everything else is the same. Saka treat each other. Matreat yoda kuti munhu akutreat. IBhayibheri riro riro. Amunoswera muchinyepera Mwari mumachechi. Mwari wazozwa. Inini Mwari wazozwa. Because pana umwe munhu unongofunga kuti ndiwo ana Mwari chaiwo uri kufamba naMwari waichengesa basi shoko raMwari. Wozoona kuti iwo wacho kuti vari mukati kuti mekuti usatoritengesa basi shoko racho. Musadaro. Mazwa here baba. Musadaro. Ende mogare nemukadzi zvakanaka. Mutreat semukadzi wenyu. Iye anokutreat semurume wenyu. And mukadzi arobo. Kana matadza kuwirirana. Motaura nemashoko muwirirana. Mosvika pekudi pekuwirirana. Kana matadza motsvaga mwana kubatsirai kuti muwirirane. Munoti kushandisa ruoko kana matemo kana chii ayo. Bambo. Rurimi nyoka. Mazwi amunotaura nerurimi rwenyu hamuzokwanisi kuadzosa kuti mazwi aida ndibuditsa adzokai. Kana matotaura padini zvinokusvitsai pasina kumira zvakanaka. Anizvo Mr. Frank. Musazikani nembiri yakadai paMr. Frank. Yakashata. Ende mugare zvakanaka. Asi mai zvandataura akakurovai futi musaende mapena longa pamauyo. Endai kupena longa mosvika padesk rakazi VFU. Ipapo mamatora nyaya because it's domestic violence. Titesandi. Right. Samto uchisiyana naye haane chikuita nemaproblems eimba. Saka imtowa namate Mwari wake warunamata. Anjo. Imimi tsvakaiwo Mwari wenyu nenzira dzenyu dzamunoda dzekutsvagawo nadzo Mwari. Marriage yenyu ifambe zvakadii? Zvakanaka. Right. Asi $110. Musi wa 15 August. $115 dauzwa mai wakuti $110 yakadzoka. Muti mukadzi kutengera foni woenda kopa huko. Nongo wamushora zvokusvika pano. Huri racho zvotopedza kushaya matyira. Kuti foni yako ndingatora murume wako ana kundibhadhara usiku wese. Iro rakainya kuti basa rakawanda sei rovara $110 pausiku wani. So unozotoa kuti kuhura kune mari. Kana achiti $100 per night. $3,000 kape 3,000 pamwedzi. Aiwa no $110 imari iri kuorwa navanhu vakawanda pamwedzi. Baba ari kumuka everyday achienda kubasa nekudzoka everyday for 30 days achihora mari iyo $110. Iwe kongotora kotongosvika kudai. Apa unonga wakadhakwa. Saka chonongorikuita chii nekudhakwa? Gare nekutorara $100 enda mahara. Kadhakwire kako akasike kuti kazi munhu angavhura kuti mukadzi wafara ba. Kadhakwire kako kasike kuti mukadzi ungatazi wafara. Pamwe anotaka kuti asvika pamba ari motikari akwanisa kuti azobuda motikari kovhara na motikari. Kana wazoenda pamubhedha. Kunosvika pamubhedha unosvika nekurara wotoshamwara wakaita katatu. Ndipe 100 yangu. Iye nicho akaita hapana. Iwe kushaya kana mashikira kuti foni ya madam. Foni yandakatengwa na madam kukushaya mashikira nayo. Kuti hure tora hako. Shamwari.
huri harina mutsa unonzwa ngozi ndinenge chitaura ndipa basa kutaimu yendapedza ndiineyo ndaifanira kunga ndine murume andipa mari iyo ndinozwa ngotazi pakazotora ke foni asi mari ndandinayo ndandamubhadhara saka unotobhadhara utorwa foni pamusoro futi angatona turi duzu ungabva kuti mukadzi wawanda nhasi wabva tomba nepini yefoni zvese nefoni namba yemukadzi zvese kutoti musendere meseji ruri ndafuna foni musendere akaiziya sei kuti rakuziya foni namba yemadhamu aiwa ndati akaiziya sei foni namba yemukadzi wako kuti kubva naita chiwiri chekuti kati musendere meseji kwakuda kuti adiwe kwakuda kuti uyo adiwe kuzi ndiwo wanga wamutaurira kaiwo kuti foni ndakatengawo nemukadzi wako wanga wamutaurira saka mukadzi wako zvaizofonina mukadzi wako achitanzi foni ndii ndinayo murume wako ndarara naye usiku yese hana kundibhadhara mari yacho kutonobhadhara wakatokumbireni mari yekutobhadhara mukadzi iye kutobhadhara uri wakakumbira futi mari yeyo rambai muchinamata mai rambai muchinamata usambosiye chechi azvitokutaure ukana murume ona yakokumbira mukadzi wemuma mari yekuopa hure uchakada kubhadhara hure mari kokupiwa uzoenda wabhadhara bambo mwari hauikairiba unoyakawani ndiye mwari wako chengetedza munhu uruzwa bambo chengetedza munhu iwe ungangova uri satani asi uyu ndi mwari chengetedza munhu mazwa bambo ndiri kutaura sinoti easy kuti mukadzi kuvhura kuya kuti wakaitaura sei nyaya wakaitanga sei mai ende mugare zvakanaka bambo asi mai nekotestwa endai motestwe wozi ukazwa mukadzi kuti handazwa nesiki handinamupa pakahwani bazi iwe wachizobata siki dzako ururapwa here uri kurapwa here hazvibatsiri vautoti mukadzi anenge apatwa nesiki mukadzi urapwa iwe usikarapwa because honzeri ndiwe une siki iwewe saka ndiwe unofanira kutanga kubayiwa iwewe uri kurapwa here wakarapwa here makaenda mese banga ani muspekupedzisira apa ine navana ananga neni vavakaenda kunorapwa kwawakarapwa kana wabatwa siki ka munoenda mese mukadzi nemurume mubayiwa mese iwe zvekuti asazi ndakaenda kurapwa kupi kwakaenda kurapwa haana paunayo siki endai naye kupatara ngaarapwe siki ndai kusvika patara guchu arirapi siki ba muruzwa mbuya endai kuchipatara shamwari endai kuchipatara go back kuchipatara endaorapwe siki vamwana kuti vatazazi ndichaenda ndega kuenda kukwega munobayiwa mese majekiseni zvakafanana mupiwa mapirizi akafanana dai ndanitori ndimbuya inini zvomarapo dai zvazvinomboshata bauvhura kuti abambo kana musina urapwa chimboshandisa henyu kondomu ngaashandise kondomu kana asikakwanisi kuzvibata ngaashandise kondomu hapana nidi kuti muriske life yenyu just because munoda marriage but marriage yacho munogara nemhondi ida kuuraisa ngaapfeke kondomu vazvaishamwa kana usati warapwa pfeka kondomu endai naye mbuya endai naye kuchipatara abayiwe makatarisa endai naye kuchipatara abayiwe makatarisa endai naye muri ipapo muchibayiwa nekutestwa
anokwadzisa iwe uyu anokwadzisa iwe right ine mugare zvakanaka